inini vana mai ndakutombotaura nemi vadhara ndakuda kumbotaura nemi. Hazvigone kuti une mwanakomana wako tsotsi, kana kuti une mwanasikana wako tsotsi, kana kuti une mwana wehanzvadzi yako tsotsi. Oona mwana wevanhu ari kutya Mwari, mwana wevanhu anonamata Mwari mumweya nemuzvokwadi, mwana wevanhu ane tsika dzake dzakabatana, ovaudza kuti kune mwana wenzadzi yangu atove ne35 haasati amboona wekuroora, ndokumbira kuti umbomuona mudanane muroorane. Why? Pamusana pekuti uri kufunga kuti mwana uyu nekuve straight forward kwake achanodzikamisa benzi renyu. Zvoita sezvinonzi ndiyo purpose yemarriage, muchiitira kuti vana vevaridzi vanopinda mugomba remarara ragara rakatocherwa chasara kungofushirwa. Saka hazvigone kuti chinhu chiri wrong chobhalansiswa nechiri right kuti pazobuda zvinhu zviri evil. Hamugone kutora benzi moritorera munhu kwayo moripa moti izvo tichakohwa average. Hakuna chinonzi average panyaya iyi. That ndo zvinoitika kazhinji chekuti munhu wese ane dambudziko kumba kwake ari kuti richasolvwa nekudhayalutwa nemunhu kwayo, richasolvwa nekudhayalutwa naprayer warrior, richasolvwa nekudhayalutwa nemunhu anotya Mwari, richasolvwa nekudhayalutwa nemunhu anoda Mwari. This is the reason why we are ill-matched. Mudzimai wedhoka ari kumba ari kuchema, uko mudzimai murume weamo ari kuchema, uku baba weruwadzano vari kuridza mhere, uko mai weruwadzano vari kuridza mhere. Why? Mismatching. Why? Because vanhu vaidiluta vachifunga kuti concept yemazoe nemvura inosenza panyaya dzemarriage, of which it does not work like that. And you also, you need to continuously think using the conscious mind. Hear the message that has not been said.